amuna wanayovachena magari sana nao mukati menyika yenyu zvinotaure izvozvo kune chiri kuyamberi chaita kuti nyika yenyu chive nevanobva kure vachisvika nyika yenyu ndaoneswa izvozvo imbai vanhu vatema kana nyika dzakakukomberedzai vachazouya kuzopemhawo muno vachitsvaga kesari muno ngatimwa nababa kuzarura zvakazururwa kare zvanga zvakazarirwa zvanzi zvichizarurwa imbai vanhu vatema mwari baba ari kudaro tenzi wati ichazviitira hii musive kuti ndiri mwari wenyu atia kufanana naari panyika mwari wamuri kunamata haafunge semunhu nekuti ndimwari baba.